Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye when you skimba no fumura no itama. Team yangu ndipo mukita se katsoka zvakare zvekupisa na skimbo ayo kwa zvekupisa chokupe team yangu azitapinda pana zvekupisa finance chonguti subscribe so that I'm pana zvese zvinoitika zvekupisa pasore kuno TV anditi satana pina media nasi twa ne PS fencing itoro kuti iye inokufenzera ifence nyumkaka kwese pamuri ikoko whether paura nguswa fence cheti wangu wabata unopedza ma sports wana kusere fence kuti ayo unogona kuti pamwe pane jurawo roka fence but visine into zvavari kuchaura number dzavo ndosachibira screen penye papa mwabata muchora nawo unopedzera ma sports. PS Fencing Zimbabwe, the fencing people. If you want a perfect fence or Durawall, PS Fencing are for you. We specialize in a variety of different fencing, diamond mesh fencing, barbed wire fencing, garden fencing, and many more. And we install anywhere in Zimbabwe. Please contact our sales department at +263 771 332061. That's +263 771 332061. PS Fencing Zimbabwe. Right, tinopinda munyaya nasi tafanana ma updates futhi silent killer weponda munhu iye achitara kuti anzi nayo wanandichezo zvandizvo zvekuponda vanhu pande video yanayo panapa akachitaura akuti munoti video iri ndiri munhu akuramba mhosva ere bozi yakuti hanzi popa nyaya iyoyo indiri kwatariswa kana mutsengero waita pepe amutsengero waita pepe silent killer mutoriro usibhoko mana izvo ngomana achitaura mushore nonge angari munzira yekuenda kukochi achitaura kuti hanzi handiti zvekuponda vanhu zvonerei mega keep on subscribing zviri kupisa na skimbo yo vane chingweri yemlonini kuri kudhambeni ari mudhandini aiwa akudhara kababa hatisanonzvanzi zviri paramedha kana yedha aiwa hatina munhu watinotiita baba kana zase but it's like we have no spread baba because ngono kuti isusu kandisa nacho kana kakatonomecha so apa we are on our way to court tomunhu kuti vari kuti but as for me ina ndachandakabata ini I don't fight with weapons. I don't fight physical, I fight lyrical. Agawana zinamoneta anazutaniko baba bake mujimubana zenabo. Agawana zinamoneta anazutaniko baba bake mujimubana zenabo. Kubabagamba amai bageru neruyero waimuparo kapera kare pawakarura. Kubabagamba amai bageru neruyero waimuparo kapera kare pawakarura. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye when you skimba no fumura no itama.